taurai chirefu uri kupomerwa mhosva yekusatevera mudzimai wako gore nehafu. Mune bvume remhosva yako hongu kana kwete? Mhosva ndinoibvuma nekuti handina kutevera. Okay. Ndingade kuziva hedu chikonzero kuti chii chausina kuteverera. Uyezve ndinoda kutanga ndaziva kuti mudzimai wako here? Anga ari mudzimai wangu. Ainge ari apa asisiri? Takaita kunetsana. Makarambana? Takangodzana hatichakuda nemurume. Hamuna kupanana shereni? Hatina kupanana. Saka hakusati marambana. Saka waya neshereni racho? Ndogona kubvisa. Shereni? Akuchamudere mbazi. Tikanonetsa kuti bvisana. Chikonzero nei musamudu? Takaita kunetsana panhau dzemwana watakabara. Sei makanetsana panyaya dzemwana? Vanhu vakabara mwana vanofanira kuti vafare vachitopururudza tabara mwana. Sei makanetsana? Mabatiro akaita pamiri ndo andisina kugutsikana nawo. Ari kupi mwana? Tipewo mwana tione chiso chake. Mabatiro akaita pamiri hauna kugutsikana kudai. Vatinyararei. Watiwo mabatiro akaita pamiri hauna kugutsikana nawo mabatiro. Iwe waitarisira kuti babate sei? Bata kuti pamiri unge wasangana nemunhu. Saka uri kutaura kuti kubva wagara naye mudzimai yavo. Mutora mbuya tamona. Chakaitika chekuti musikana aiti ndiri musikana ndiri mhandara. Ndida kutrai kuti urare naye aiti ndiri mhandara. Uzoratise zvinofisha ukanondira sei wabvisa mari. Saka ndikungutiwo sometimes ndandimbori married before. Nomboda kutrai kubata munhu bataita sei airamba. Then chechipiri ndopakazondonga munhu akundikuti andatadza kutiwo ndinge ndane pamiri pavo. Ndipo takatanga kunetsana. Usina kutobvira warara naye? Ndandisina. Saka uri kuti mwana hasi wako? Handingati mwana hazo wangu nekuti handizivi sainzi. Chinoitika chekuti ngatinzwei vabereki, ngatinzwei. Uri kuti ngatinzweika. Ndoda kuedza kunzwisisa mukoma wangu. Uri kuti mimi musikana yekurambidzai kurara naye? ndizvozvo changu. Achiti ndiri musikana. Ndizvozvo. Musati marara naye ndopaakati handisi kuteera ndane pamwe. Musati marara naye? Ndisina. Okay. Alright, saka wakagara nemukadzi uyu nguva yakareba zvakadii? Apo wangu wabvisa roora here kana kuti wangosati? Takatomboita kunetsana tisandabvisa roora. Kozi pamiri paronzi pakabata ndisandabvisa, vakabata ndisandabvisa roora. Saka ndipe mweya muchena. Handizozivi changamiri. Saka makazombowana mukana wokugara mese here? Takazogara tese, ndakazoya ndakabvisa mari, ndakazobvisa pfuma. Makagara mese nguva yakareba zvakadii? Ndofunga chipo maybe 6 months or 7 months I think. Pamiri panga patovapo kare? Papatovapo. Saka wakaona nzira yekuti ukasiya mukadzi ndio solution here kana kuti pane imwe nzira yaigona kuita inogona kubudikira chokwadi? Nekusawirirana kwataita indakatora decision yekusaidi kwangu kuti nini mudzimai handichadi. Asi hauna kumuudza zviri official? Ndakumudza akaita kunge ari kuenda kuholiday kumba kwavo ndopandakazosenda message. Chikonzero nei wakaita zvokuhwandira uchida kuramba mukadzi uchiwanda? Wakatadza nei kumutsumudza uenda naye unomudzorera kwawakamutora? Mwana wenyu ndauya naye, handisi kuwirirana naye, womudzora kumba kwavo, zviri pamutemo. Chinoitika ndechekuti dzimwe nguva unoona kuti uri kuita zvinhu zvakanaka iwe uchikanganisa unonge usingazivi. Asi unonzwisisa here kuti dare rino rine simba rekuti mwana wauri kuramba anogona kuenda kuDNA test zvowane maresults? Ndo zvandanditori mubishi kuti nditsvage kuti mari. Ngatiti sekutaura kwauri kuita iwe uri kutaura kuti pamiri pakabata mudzimai usina kurara naye, zvikazowanika kuti mwana ndewako iwe womboti hauna unge warara naye akabata pamiri usina kurara naye, unozopafambisa sei? Ndine kodzero yekuti ndiripe mudzimai wandakapomera kuti haana kuuya. Handina zvandakusangana. Asi iye mwana wacho pachake nyange hako iwe usina kurara nemudzimai wako wambomutarisa here pavo? Handina. Hauna kumutarisa.
uri kuzvinzwa here mwanasikana? Unotiwo kudini zvekutaura murume wako ari kuti pamiri pakabata asina kurara newe, unoti kudini zvo? Zvaari kutaura zviitika, kuna zvinhu zvakadaro changumira. Uyu murume uyu chakaitika ndichifambidzana naye yeve 2022 nandiri kunoto ndichigara nasisi vangu. Tatofambidzana ndobva tangoita kakunetsana kekuti inini handobva ndamuti inini hane zvako handichada. Uyu akabva apotera vabereki vangu bhozi anga atoenda kumaintro atosikaniwa atouya kumba kwedu ndobva apotera akati musikana akuta sei akundiramena achiri kunotona. Onga musi wa 25 May 2023 papo ndobva ndakwira ndikabva kunotoni ndikaenda kuRungwe prison kuToudhu. Ndasvika uyu ndakasvika ariko tatogara ndobva ndasvika yanga atoni mazuva ariko anogadzira motorbike yababa. Ndobva ndagara papo ndobva tangotaurana vangonditi sorry chichi zvinongowanika zvokutadzirana chichi. Ndobva ndati alright zvakanaka zvakadaro. Ndobva adzokera kunotoni ndobva tatotanga kuramba uchidanana zvakanaka totaura pafoni every Thursday manheru. Funga igona kuti jamba kana 1 week every Thursday aiuya kumba kwedu ouya otondiona kudzokera achiuya. Ndakunzwisisa pane pauri kunjenga. Ati iwe wakaita nhumbi yemweya. Paaiuya wairara naye here? Paiwe pese apa ndasingarara nechangamiri ndopanda kuda kutaura. Ndabva muna May takazoenda muna August ini kumba kwao ndasati kuzikana. Tabva taenda kumba kwavo. Tabva kumba kwao unoona bereki wake tazodzoka mamuna tikaenda August. Ndopa takabva taita sei tadzoka kunoku ndopa ndakabva ndarara naye murume. Tadaro ndobva adzokera kunotoni. Adzokera ndobva ndazomudza mamuna September ndatoenda kukareba tichitoronga zvemaroro akatokumbira list date zvese zviripo. Ndichitobva ndataura naye ndakati inini handakuita sei handina kutevera. Ndobva nditi alright ndiri kuuya nepregnant test ndozvaakabva andiita. Ndobva abva auya wiki iro abva azondiona ndobva auya asina. Ndakati kwemazuva musina seiko ndozvatatakawirirana but ndakangana. Ndobva adzokera next week yacho futi mbva atera ndobva ane mapregnant test 2 ndobva tatotesta makuseni ese ndobva abuda achiratidza kuti ndini nhumbi. Ndobva atongoti wakarara naye mwedzi upi? mamuri muna ninge August kana kuti ini ndakazozviona kuti handa kutevera ngaya muna September ndopa ndakatanga kuzviona. So wakarara naye zuva ripi? Zvezuva handidi kunyepa ndichatanga mwedzi ndova ndiri kuti August. Ndifunga muna August because ini ndakazozviona kuti handa kutevera mamuna September saka ndichanyatsoziva kuti August ane holiday inonzi Heroes. Zvanga zviri before Heroes here or after Heroes? ndinganyepe changamiro wangu ipapo handicharangarire madates. Taurai, wakarara naye before August, before Heroes here and after Heroes? Changamiro chandinokwanisa kutaura ini chokwadi chandinoziva ndechekuti pandakatesta pamiri tangasati tasangana ndo pandakazoti iwe uri kuti uri musikana. Ngatinyararei vatongi. Iwe uri kuti uri musikana apa wakuti une pamiri. Ndandati hatichisangana ndione zveshuwa kana pamiri pari pangu kana uri musikana iwewe. Ini ndochita sei hatichisangana. Ndo musi wandakasangana naye ndichibva ndatosiya zvandaita. Ndandati kuiwo zvauri siri musikana apa uri kuti une nhumbu yangu. Ndo musi wacho iwewe. Taura. Iwe wati iwewe wakamutesta before ngatinzwei wakamutesta before musati masangana. Waimutestirei? Anganditi ane pamiri. Anganditi uya nepregnant test handisi kutevera. Iwewe panga paine nigere yekuti umuteste because iwonga usati warara naye. Waizvinetserei kutsvaga pregnant test pamunhu usina kurara naye? Iye ndiye anganditi uya nepregnant test sekutaura kwaaita. Saka iwo pfungwa dzako pawaiuya nepregnant test usina kurara naye waiti iwowe uda kumutestira nhumbu yekuti pamwe akarara neumwe murume? Ndaida kuziva chokwadi sizonanda nelist. Alright, ngatiti pazuva iroro wakazoziva chokwadi handiti? Ndakaziva chokwadi kuti ane pamiri. Pawakamutesta maresults akabuda ndaro? Akabuda ane pamiri. Aine pamiri. Wakazorarirei naye munhu wakaona kuti ane pamiri pasiri pako? Iye anga ataura kuti ini ndiri musikana iwewe zvawaindiita zvokuti hanzi unogona kuisa zvai zvokuti unogona kutamba nemunhukadzi. Taurai, ndatinini iwo ndiri kuona uri munhu anenge akangwara handiti? Iwo wakangwara pakutaura ende unoziva handiti? Kwewe semunhu anoziva munhu wanyatsoona kuti uyu ane pamiri
wakapindirei mumhosva uchinyatsoona ndiri kupinda mumhosva pamunhu ane pamiri wakarega wangosiyana naye sezvo anga aine pamiri pasimba. chinoitika changamire ndechekuti mudzimai aitaura kuti inini ndiri musikana, aitaura kuti inini ndiri musikana. Saka ndakati iwo kana uri musikana iwewe unozoita sei ngatinyararei uri musikana usina mborera nemunhu. Alright, saurai. Ngatiti isusu iwewe mudzimai waenda naye pasini pamakaenda muchida kunoraramisa handiti. Ndobva wakamutesta handiti. Ndobva wamuona aine pamiri handizvo. Saka iwo waida kuenderera mberi nekuda kuona kuti musikana here pamunhu wauri kuona ane pamiri. Waida kuone chii apa iwe? Nekuti iye anga andiudza kuti mimba munhu akaitira muzvidya. Ngatinzwei, Munhu akaitira muzvidya mimba inogona kubata. Saka inini ndo pandakati pamwe zvinogona kuitika. Handiziva, handida kuita sayenzi. Saka iwe wanga warara naye ndibva wangu muchingotamba ndibva wangoitira muzvidya una kusvitsa. Handina changamire. Asi muzvidya wakaita. pazuva iri here? Before handiti. Pazuva iri here kuti Kwete before. Kumashure. Kumashure. Ndaona wambotsimudza bhaibheri uchitaura kuti uchataura chokwadi mukati medare. Is that true kuti iwo wakaitira muzvidya? Aiwa chokwadi. Wonguchanga. Wakaitira muzvidya. Asi before yaita kuti ndizive kuti ndirini before yacho yemuzvidya. It was before. Nderini iyo ringave date ripi? July here, June here, August. Nekuti chakaitika changamire pane patsanangurwa nemudzimai kuti takanetsana tiri kuNorton. Tanetsana tiri kuNorton. Ndakauya kundaifanira kunge ndichiuya kuno kuzogadzira bhaiki rababa. Zveshowa ndakabva tanetsana musikana akauya kumba kwangu kuzotora mari yetransport yekuti auye kuno. Sezvo pane nyaya dzaitika achigara kwasisi wake. Kwasisi wake mhino mameseji akasiyendwa here namama pafoni yake. Sisi wacho bva wazvibata bva wakwira BP yabva yakwira. Vavati ina achakwasa kuti mwana uyu aramba achigara kupi? Achigara kuNorton. Ndakuda kuti mwana wangu awezogara kupi? Awezogara kuno. Saka uyu aifanira akazoya kumba kwangu ina achizotora mari yetransport yekuti auye. Ndopa akafonerwa nemunhu akamufonera handizivi kuti ndiani. Ndandamuti ndiri kukumbirawo kuti uita sei undiratidze foni kuti akufonera ndiani, nekuti akabva pandangandira achibva andairira foni sei zvakaita uko. Ndandati chindiratidza kuti akufonera iwo ndiani, sezvo uri musikana wangu kandoda kuziva kuti munhu akufonera ndiani. Ndopakabva hazvine basa rei, hapana munhu andifonera. Hapana munhu akufonera. Chindipa kunofonesa password, abva arambaisa password, nekuti password haina asingaizivi. Abva arambaisa password. Ndopandati alright, it's okay, inini foni ndiye ndakaitenga. Ndopandakatora foni, anga arituma foni kambudzi nefoni Samsung. Ndatora mafoni ese arituna ndabvisa malaini ake ndandamupa. Ndakati iwe ita zvelife yako nokuti ndaona kuti inini hausi kundida. Pamwe nemunhu wako warikuita sei wauri kuda. Ndopandakabva ndafonera kunokumba kuno. Ndandati aina handichakwasita sei handichakwanisi kuuya. Baba wangu ari kuZambia papa wanga mhino munhu wangu aperekedza unorapa kuZambia. Ina handichaita sei handichakwanisa kuuya ikoko. Inini handichawira nenani nemumo wangu kuno tatadza kuwirirana. Nenhau yakadai baba ndipo akanditi chikwira uita sei uye kuno tigadzirise nyaya iyi. Nerespect yandambopiwa nababa handakwanisa kuramba kuti ndiita sei ndiuye kuno. Ndopandabva ndakwira kubva kuNorton ndauya kuno. Iye akasara kuNorton 4 days. Kana kuti 4 days asara kuNorton. Achifonerwa nababa uri kupi asingadita sei asingadi kuuya kuno. Ndakagara uku 4 days iye asina kumbouya. Achibva azouya. Auya hatina kumboningirina, hatina kunzwanana musiwo. Anga achiri akatsamwa nekuti ndandati iwo ndatora mafoni angu ndaita sei. Ndichibva ndatadza kuenda pangoti uita zvelife yako. Ndangomuti sorry nezvakaitika. It's okay ndogona kuita zvelife yako. Ndakazodzokera kuNorton. Ndadzokera kuNorton ndatoti it's okay kana zvaramba hazi munhu wangu. Ndiri kuNorton kwaiko akazoti umwe musi manheru ndopa akandisendera message. Mukatitaura. Ndopandakabva ndatanga kutaura naye. Tona munhu adzoka mugwara. Handisi kuziva kuti chii. Ndopandakatanga kuwirirana naye ipapo. Takutofambidzana sezvataita kudhara. Tadaro ndopandakazouya kunoku. Ndaingopota ndichiuya kunoku ndichizoona ndichienda kwatete ndichibatsirwa vachiita kuti tigarisane zvakanaka.
ndiri kunotoni umwe musi ndopakandita ndiri kunzwa mazamu angu ari kuzvimba ipapo ndandisana nambobatana naye mazamu angu ari kuzvimba ari kuzvimba nei munhu musikana ndinoziva kuti kana achizvimba mazamu anenge ane pamiri samutime asi yemuzvijongo wapedza gara ndandisati ndatombotanga ipapo ndanga ndisati ndambomubata ndasati ndambodii. Saka papregnant test yako yawakatesta iwewe zvairatidza maresults ekuti nhumbu iyi ichiri ngotanga here kana kuti handizozive kuti inotaura yanongoziva kuti yakabudisa 2 malaini munhu anenge aneziva yekutanga yatakatesta yakabuda line 1 ichibva itakamuka akaridhauka akakati fede so zvatazotesta nechi2 yacho ndo yakazobuditsa iya yanambononoka yakabva yangobuditsa 2 malaini. Alright, asi iwo sekutsanangura kwauri kuita ndikakuti inini ndakatarisa pamatsananguriro auri kuita nyaya yako haisi kuratidza kuti defense yako inogona kukuburitsa panyaya yekuti mwana hasi wako unotodii. Inini chandinokwanisa kutaura ndechekuti inini kuti nditi mwana ndewangu ndinodawo ndokumbira kuti kana pachikwanisa kuitwa madna ndogutsikana kuti zvishuwa mwana ndewangu. Ungave here nekuvimbisa kwaungaita dare rineri kuti iwewe sezvo uriwo uri kurequesta DNA unoda kuiitisa rini? Chikumbiro changu chachiri chekuti ndandichikumbira kusvika muna December nekuti izvezvi ndine loan. Ngatinyararei kusvika muna December ndopa ndotasira ndine mari nekuti ivo vakatosiyiwa ndatora loan kubasa ndandine bhaiki randakatora kubasa randakapiwa kubasa rakabva razonoka saka rakazonzi ndakufanira kuchiribhadhara saka ndikubatirwa mari handisi kuwana mari yakawanda pamwedzi mazuva anaya. Iwe wanga wakaroora here kwati zva? Ndandakaroora here. Wanga wakabvisawo mari? Ingeri kuma 1.6 1.6. Ko iwewe semunhu anga agarawo nemwana womunhu DNA test yako ichimirirwa kuti iitwe semunhu akagara nemwana womunhu panapa maresults atinawo panapa tiri kuti mwana ndewako iwewe because hapana DNA. Iwewe semunhu akagara nemwana womunhu ukanzi ubvise mari yepfuma uchimirira DNA yako kana wazowana mari unotodii? Chinoitika chekuti hazvirambike kuti ndo zvinenge zvichitomwa nedare asi chinoitika chekutoti zvaizvezvo inini wacho ndakatoomerwawo neupenyu. Une mukadzi umwe here wainaye kumba? Wangu ndakatizirwa nomwe mukadzi. Wakatotizirwa futi? Apa pekutanga wangu wakatizirwa futi? Handina. Wakaita kuroora? Pechitu ndobva wazotizisa. Wane vana vangani naye? Hatina mwana. Wakaroora here iye? Handisati. Hausati. Saka wati DNA yekutarisa kuita rini? Muna December. zvakanaka uda kuti DNA yako muna December zvinokugamuchira asi watanga kundiudza kuti mukadzi hauchamudi ukutaura kuti wauya wakagadzirira. Une chimwe chikonzero here chawaitadza kuuya kuzoonera mudzimai wako zvauratidza kuti wane vakadzi vaviri pachipari? Une hama here? Nditangire papapa vana tete vanani? Ana tete varipo. Makamboiswa nyaya una tete? Patakanetsana pacho ndakakumbira kuno kuti anga achikumbira kuti toita sei vauye tigadzirise nyaya. Ana baba wakati tikwanise kuita sei tiunzana tete nekuti nyaya yemwana wedu takaita tega pawakasvika wakasvikira mumaoko edu saka isusu nyaya yedu tinoita sei tinokwanisa kuipedza tega. Ndakati mai baba nyaya inenge iri sensitive ndikwanise kutaura nyaya dzembedroom nemi. Ndopakazoinsista mama vekukariba vati chiriudzai nini pafoni ichibva ndataura navo nemameseji pafoni. Musikana uri kuti kudii nezvekutaura mumwako? Zvaari kutaura murume uyu zvese zvaakutaura zvatoa kumashure ndatodzoka kumba kwedu. Inini ndabva kunotonda akangotanga kuita ndakaita mari ndakabatsirwa nematwins wani wacho ndobva ashaya ndobva taviga mwana kunotonda ndobva saka namhamba vanga achiri kuzambia vangangodzokeswa nenyaya yerufu ndobva taenda kuchikuti kwanga wagara ndakabva ndaenda chikukaribha mama akati hauya tikute sei ndimbokunyaradza ndakaenda kukaribha ini ndakagara chipo chemwedzi nehafu
kozi ndakaenda July akunopera, July akapera, August akapera, ndikadzokera notoni September. Ndadzokera uyu murume wangu ndopakata sei anga achinja, ungoziva munhu unogara ndoti mamudhu aiita achibva basa ikurumudza basa papanga kunonoka kudzoka kana ma10 kana ma3 chaiko kudzoti ndazinge ndaenda kushamwari yangu ndazinge ndadi saka ndasingatauri ndongoti alright tichitotange tikuwirirana. Saka bva azongoti akabva atozochinjira atu manje akutodzoka mba kuma3 every day nguva zhinji ona panenge atokasika oro haanwe fodya aputi odzoka kana kuma10 tobvunza mamuri kubvunza ndazoenda kuHarare navarungu ndati ngakare maimbotara kana manzi maenda kuHarare nevarungu sei apa mangoenda makanyarara ubvati hapana ozobuda ndazoenda kumafaro ameneko unenge wachibuda wachienda neshamwari but pesa apa angasingazviti ndikataiwa kuti nimbomira chindaiti senyayo tichiringonetsana ungomhanye kuti ungoudza kana tete takati getimbogarisana pachedu. Uyu murume uyu kwakubva anditi mumwe day abva kubasa abva mwana achema mundikamutira bataiwo mwana hana chaakataura. Saka zvakaitika akabva anogeza akati uyu murume achienda mbona kuti mufoni munei ndobva ndatora foni sezvo password idenge iri 1 ndobva ndatora foni yake ndobva ndaenda pameta ndoya aibvunza WhatsApp meta yachibvunza kuti munhu anoita nhumberi asina kurara nemunhu anozodidi vati mwana hasi wangu nokuti nhumbu ndikufunga kuti yakabata muna Mei asi mwana akazvarwa achi muna Mei. Ndobva ndabvunza manje because ndabva wabva nogesi ndakati muri kuti mwana asi akaberekwa munani? Akaberekwa 5 May 2024. Yo utoato wakabata nhumbu muAugust. Inini handa kuti August ndati tenge takarati semuna August chanyatsorangari asi ndakazozviona kuti handa kutera mamuna September. Yemuzviji yakaitika muna August. Varikwana chii? Alright. Iwe wadzoswa kunoko. Haunazodzokera kumurume wako ndizvo? Ndiri ipapo ndobva nditi mwana hasi wangu ndobva ndati saka tandangondisamba kuti vana vakaberekwa vari vaviri. Mukomana nomusikana kuti vasikana vese. Ma-twins. Chakakonza kuti mumwe mwana ashaya hausukiza kuti chii? Ya ndisikuziva. Akangoshaya atobva kuberekwa kana kuti? Anga atone 2 months. Watombomuyamwisa? Imbodzoka naye mwana wachitoni? Yena ito. Ndango na ruoko rwake. Ine ruoko rwako shamato. Tonisha. Une mwana mukomana mukuru. Mukomana. Zvinoita mwana mukomana. Zvakanaka kugara pasi. Maoko ari kusiyana. Nyaraka nevabereki. Ndakubatsira nazvo taurai. DNA test inoita 100. Vati nzoi? Should be 150. Hey. Dai taigona kuti zvemwana tuta zvemwana tigone kukubetsera. Usarambe uchifunganya zvakanyanya unobetserwa kwatina shimgabe. Toita ma DNA test. Asi dai zvatagoneka takasira kuchita nejimbidza. Tenda mavo ndinda kutombotseketodza pana paine ukama vanondibatsira. Iyo ndauti ikasire kuitwa nekukasira. Then tiri munani muna May muna July ngeyaitwa. Tikasire kukusunungurawo. Ukasire kusunungura mudzimai wako musunungure mwana. Ndozve DNA test. Ndauda kuchienda kwauri iwewe. Dira kwemusikana. Ati nokuda kwezvizvo zvaachada nezvako. Ungaone midziyo here inga iriko yakasiya kana kuti? Akatobva ndasiya zvese vose angobva chiti unoshanya iye kwakuzongonera meseji kuti kunomusadzi
sezvo iye wane mumwe mudzimai midziyo yake uri kuita sei? Ndakaisa pasaidi yesolution. Saka takati nhasi wauya kuzotorawo midziyo yavo atezvarako wakasununguka here kuti vatore midziyo yake yese inonzi midziyo yake? Hane ndakasununguka kuti vatore. Tezvara makasununguka here kuti mumhanye munotekaira musunungure mukuwasha wenyu ane mumwe mudzimai? Pamusoro changambe kusunungura ndomusunungura, asi ndofanira kumbotanga ndataura nemashoko andinoda kuti nditaure. Ane kundishungurudza kwaakaita kwakati rebei. Taurako Uyu mukuwasha uyu takati tataura nyaya dzese idzi, mukuwasha akafona achiti uya mutore zvinhu zvemwana wenyu kuno. Ini ndakasumuka ndikaenda achiti mota ndagadzira kuno. Ndaenda inini ndakasvika mukuwasha akaratidza kuti zvaari kutaura asi zvaada kuita. Akanga andichedzera kuti andishungurudze. Nokuti tichisvika mukuwasha akatigarisa panze. Ndikarara pavheranda nemwana uyu achiri mucheche kudarika zvake. Kwanga kune chando chakanyanyisa noti madzimai vangu nemusikana namainini vari kukaribva vacho vakatanga kutaura navo kuti chiudzai ana baba vaiva zitora zvinhu zvemwana wavo, handisi kudaenda ndisingadi zvepamuromo naye, asi ndakangoti ndinotora zvinhu zvechii zvemwana wavo. Tasvika ikoko mukomana uyu akaenda kupolisi akanditorera peace order zvokuti ndakamutarisa ndinopa hasha dzokuti inyaya yekuti mutemo ndaimurova because type yangu ini nanditongana nemunhu akadai izvo ndomukanganisa, but akandishungurudza nguva refu. Akati kaenda kupolisi kusvika nyaya yatotengwa nemapurisa vakatsanangura kuti iyi yauri kuita iyi inonzi emotional abuse, kuri kuabhusa vanhu. Haanonipa chikafu but ari ndiye andidei. Ndakamupa bhaiki rangu mukuwasha kuti achengete. Mukuwasha bhaiki rangu ini akazondibata rafunda kuti bhaiki ndada kurisenzesa. Akanditi ndina mari yemafuta yekuti ndidzose bhaiki renyu. Tumirai mari yemafuta yekuti ndiuye naro. Munditumira mari yetransport kuti ndidzokere kubasa kwangu. Ndikaita saizvozvo. Saka uyu mukomana uyu kuti ndigone kunzwisisa zvaari kutaura, mukomana uyu akauya akanditsotsa kumba kwangu ataura kuti arikuda mwana wangu. Ndikamutendera kuti munhu anouya pachena ndimunhu akarongeka. Mukomana uyu akauya aiuya pamba pangu ini ndasina dzimba dzakawanda sekugara kwandakaita apa. Mumba mairara vana vese iye asvikowaridza pake pasaidi ndopaigona kumukira mwana wangu achimurepa kuti vaite zvavakaita. Zvokuti ndingataura naye ada kutaura ka aigona kundirwadzisa kusvika pano pasiripo pokuti ndogona kumufungira mweya usirai. But nekuda kwenyu mama ndonyara ndichitaura mashoko akaita kunge iwayo kuti ase kuti ndoda kudherera but handisi kudherera, but mukomana uyu mashoko ari kutaura anorwadza because ini ndakuita kunge munhu asina kukwana because uyu akauya zvikanzi achitsanangura sisi vaigara nemusikana kuti munhu uyu ari kugara neoku ane mwoyo wakaipa wokuti anogona kudzidzisa mwana zvakaipa, asi ini mwoyo wangu ndakaona musikana uyu akadzikama saka ndoda kumuroora, ndoda kumubvisa muruoko remunhu wakaipa. Akatopesera kuti ndinoenganisa inini nemwana iye nokuti mwana iye ari mwana wasisi wemudzimai wangu kureva kuti mwana wangu futi. Kureva kuti mukomana iye ane uchenjeri wake hwaaitaura nokuti aitori mbavha, haisi mbavha yekuti yaizotora zvinhu zvomumwe asi aindibira pfungwa. Saka ndiri kutaura kuti iye ada kutaura zvinhu zvekuda kuzvirerutsa kana kuda kuita munhu ari right stereki, but ane mhosva yakanyanya neni nokuda kwokuti haasi kubuda pachena. Zvino naite zvara ndikakuti ndokupai mupurisa wangu munotora zvinhu imi mutaura zvokuda kuita violence zvinozobuda here? Violence ndakatorega kudhara. Ndaida kuita violence otherwise ndingaenda ndakaita naye musi wandakasvika munotoni nokuti akatombondiwanda ndikati tokuzomhanya ndikasvika ndichimbira mubereko ndikati urota sei iwe. Panguva iyo ndipanga ndaenda kamurova ndakatomuregerera kudhara panyaya yekumurova, asi kuti ndinotaura kuti type yevanhu vakadai nekuda kwemutemo ndino zvinini pisa ndese ndoenda pasi pemutemo, asi ndinoda kuti uyo mutemo umboshandawo naye. Inini mukanditendera kuti ndiende kunotora zvinhu zvangu handisi kuramba ndizvemwana wangu ndinonotora, asi ndichida kuzviona zvakakwana nokuti zvimwe zvacho ndozviziva zvimwe zvakabva nomaoko angu. Mukuwasha zvinhu zvakakwana here? Zvinhu zviriko wardrobe ndandakaisunungura ndeyerata, ndandakaisunungura ndakaisa pasaidi sezvo yange yakukanganisika. Chimwe pamusoro changamira pane zviriko ichine chii zviriko zvacho? ndinoda kutsanangura matauriro kuti chinhu chinokanganisika. Vanhu vanoziva anonzi metal wardrobe arikanganisika nokuti ini pandakasvika murume akandiratidza pane zvinhu mukunza zvinhu zvaa zvakamiswa muimba yemudining, pamakamiswa kitchen wardrobe, mubhedha, maplates ake akangoarongedza, hembe dzese dzikarongedzwa pai imomo. Hamusi munhu panoita mijuru type yechinhu chocho hachikwandikana gonzo kuti ripinde mukati
nokuti chinhu changa chakatomaundwa chakadaro. Kana akatokumura kwandakaitenga ine vakati mukaikumura aizogadziriki futi. Ende ndeye 400 US yanga isati yaane gore ndaitenga. Ndichipa mwana wangu kuti no, mwana wangu ubatsirike, ini ndakubuda muno muZimbabwe ndakuenda kunoraramira kune imwe nyika. Ndichibatsira mwana kuti abatsirike. Saka zvaari kutotora kana akatoidisclocate akatokanganisa anototenga new one ende aigadzirike. Anotoita kugadzirisa zvinhu ndinoda zvinhu zvakakwana. Semupiro wandakazviita mwana wangu zvisina kupwanyika, ine pandakazviona zvisina kupwanyika. Kune zvinhu zvakawanda zvatakasiya ikoko zvandakapa mwana wangu. Saka iye anofanira kuti ataure zvinhu zvinoita kuti patinosumuka kuno kuti tiendemutora zvinhu hatidi kusvika tichinetsana, ngaanyatsogadzirisa zvinhu zvangu zvakanaka zvinoita kuti inini mukosha ndomurespecta because akaroora akauya zvakanaka-naka. Handina problem naye, but problem yake yaikuti iye imbavha aida kundibira pfungwa ende ari rafu. Akandiita rafu but kungoti ini handinokwanisa zvangu kuti ndimutsive. Ndakangoona kuti ndikati ano Mwari ndiye anokwanisa kutonga ena nditonge vanhu. Ndimachangamire ndianomutonga sekutonga kwavari kuti nhasi varoda kumupa mutongo. Asi kudai kwangu kuti taitongana pachedu ndingati ndakaipedza. Asi ndikuti iye ngaataure chokwadi pamberi pamambo tigone kuonesana zvakanaka zvinhu zvangu. Ngaanyatsotsanangura. Nokuti kuvanhu kwaari kune vanhu mupurisa akaenda akamuratidza chinongedza pamwe pano kuti anzi apa ndo pane zvinhu. Hapasi kuti makagara zvinhu zvemunhu mupenyu ipapo. Ipapo akuita kunge matata zvinhu zvakunewe here hameno but mumba mune space. Isusu takasiya zvinhu nokuda kwokuti iye anga akunditorera peace order. Kupedzisira yapindurwa nepolisi vakutoti iwe ungapate peace order vanogara muno here. Hanzi aiwa ndaitoti ungatore firiji. Iye achitanga kuroora achipedza kuroora akatsanangura akati mudzimai wangu nokufara kwandaita ndikumba firiji yandakaenda kubasa. But firiji iyoyo azosvika kubasa akapedzisira kunotora vakuru vekubasa vakauya vakati aiwa kwewe unonetsekere kana wakanzi i5 years iwe wakapa munhu wakatomupa it's okay. Isusu tikati aiwa isusu hatisuraradza kunge tikuda zvinhu stereo. But takamirira nguva yakafanana neino kuti vayananisi vange varipo. Saka mwana wake wechaya asi anombochengeta. Vakaenda kukoti yekumaintenance andori nemapepa ekoti akangomutarisa. Amenoti mubvunze takapedzisira nainge akatumira 2 months mari yacho futi isina kwana. Akapuwa madetsi ake ekubhadhara. Zvese anazvo zvokuti papa kungobva pa kuenda kupolisa ndinofarira. Ani mwedzi mukana asina kubhadhara. Pamusoro ndofunga ratogore takaenda koti musi wa3 June akangobhadhara 2 months aifanira kubhadhara akanzi abhadhare 60 US. Ndobva abhadhara mwedzi wekutanga akabhadhara wechi2 ndobva ajamba wechi3 ndobva abhadhara futi 50 US. Kubva ipapo svikana nhasi wati ukamubvunza mari yemwana anozoti ndichatumira. Omubvunza mumwe mwedzi ndazorwara amai vangu vazorwara achingotira mastatement kusvikana nhasi mari yatokuma 600 something. Yakazvitonga ega iyo yakazvitonga. Ndanga ndiri kubvunza kuti pazvinhu zviriko panapa wataura nyaya yewardrobe kune chimwe chinhu. Ine ndakasiya wardrobe, ndakasiya mubhedha nefiriji ne4 bags dzangu dzechibage ne2 buckets. Ndikasiya midziyo yangu maplates, ndofunga maplates madhishi ekuwachira anga ari pamba ne 1 rakazara makapu chete ne1 rakazara maplates chete. Ndipozoita imwe inonzi 16 piece yakazvimirira yega because zvangu ndakangozvipa pakitchen party. Kune maspika nandakapiwa nababa wangu kune 2 maspika mahombe ane tudiki twacho 3 nebhatiri resola hombe. Handizoziva kuti mawatsi mangani bhatiri rakakura. Bhatiri nefoni yangu yandakasiya I think bhatiri ndorega yanga isiri kuti aone kuda kwebhatiri but ndakatosiya foni yangu ichitongori nyowani. Ndakunyora pasi uri kumhanya. Wati wardrobe Nebed nefiriji firiji nemaspika. wati 4 bags dzechibage ne2 buckets. wakadziwana seidzi. Chibage ichi ana mama vakambowa 5 tons madhesi anga wakuenda kuZambia saka vakabva ngopa munhu nemunhu chi ongoti zvinhu zvatikwanise kuzvitakura oi vana mutese musare muchidya indobva ndipa 10 bags dzangu ndokuwana kwandakachiita. 4 bags andiko mberi kichimwe nemaspika mangani maspika 2 mahombe ne3 madiki. Nebhatiri remota bhatiri resola. Handizoziva kuti anga ari mawatsi mangani bhatiri rakatokura. Nemaplates midziyo maplates makapu nemapoto nemabhaketsi
mapoto, mabuckets, nefoni, mablankets, handizvo izvo zvikudarwa namaningi. hembe nebhutsi. Hembe kune dzangu nedzemunun'una wangu wandaenda kugara naye. Blankets, clothes. Unovimbisa here kuti zvinhu zvanyoreswa panapa izvi vanhu vakauya vari kunowana zviri zvazviri kana kuti pane here chimwe chaungati ichi anyoresa chisipo pa dziri nhau dzefiriji. Firiji handikwanisi kuti itakure nokuti handisandaisvitsa makore inofanira kunge ichisvitsa kuti izova yangu. Pamusoro echangamire firiji akatondipa pari pakicheni pati ikatoita yangu ndatozobva kukaribhandi ndakatozosvika muna September ndichiivhura ndikati chibudisai idhare muitengese ndakuda kushandisa chifiriji yangu ndakatosiya ndatoivhura ndini ainonditora mukuru wake kubasa patakaenda last year. HR akati firiji semachengetero anoita uyu mukadzi wako anokwanisa kuichengeta anokwanisa kungogara nekana 5 months achidza iwe ukasiya basa firiji ikanzi iri kudiwa unonoitora wota sei motaurirana zvefiriji zvaari kutaura firiji akatondipa firiji ndeyangu. Firiji takati tinoshandisa kwacho uruziva kuti pana naamai vechikuru vanga varipo pawakaroora iwewe uchida zvauri kutaura izvi varipo pana hatisi kuti titenge tumenyadzisana kana kuti tingoda kushandisira simba. Dzidza kutaura chokwadi chinoita kuti nini newe tisunungurane patitasangana muri kuti tikwanise kumhauresana. Woziva usandite kuti inini ndite kunge ndamuvengi wako nhasi nekuda kwokuti iwe wakaita zvawakaita nokuti iwewe maitiro wakaita ndeyekuti iwe wakanga watoita medzi dzako kudhara pawakazoti mwana ngauya andione kwatiri kugara uchiti uchatevera uchazisa meseji yako iwe wakatengewa nemukadzi kudhara handinona iwe wakatadza kuronga tsura iko pakutanga ini ndakakumirira ndosaka kwana ndakagara nguva yese yandakagara kuti semukwasha akaroora unofanira kuuya wobuda pachena pana changamirisa izvozvi wobvisa gurupuro rako kuti ugonosunungura mwana wangu kwete zvitaipi yoda kuita zvoti uda kundiratidza kamwe kaustabhoni kauri kuita kokuti uda kundiratidza kuti inini ndakadzikira sei ndogara kumba iwe unogara kutanga ukandidaro unenge wakuratidza kuti iwe unenge wakuda kundidzvinyirira pamafungiro ako but usina kundidzvinyirira ngatishandidzane zvakanaka zvoenda kuti iwe kune mwana uye mwana ndewako usambonetseke zvako zvekumadheniti zvaunofunga asi uchazonyara kumbe uye mwana ndewako nokuti iwewe mawiro waita ka ndapedza. Alright. Panga paine kukadzika ukakopa nyaya yefiriji zvimwe zvese zviri kana wataura kuti wadhiri kuda kutenga ndoenda kuzotenga wadhiri yacho ndodzosera. Pamusoro echangamire uyu takamupa grace period kubva last year tikatigadzirisa zvinhu tiri kuzvida handina chinhu chekuti anozotenga zvinhu zvangu ndiri kuzvida ipapo zvakakwana zvese zvandakasiya. Ukwanisa kumbotaura here changamire? Ya unofanira kuti unokwanisa kutaura nokuti haufanira kudzvanyirirwa nokuti wauya kunyika kune munogara baba unofanira kutaura natezvangu ndowanzoda kutaura chokwadi pamberi paMwari sekupika kwandaita chero chaka vanhu vakazvitora vakati hachisi chokwadi handiti asi pakauya nababa uzotora zvinhu takangonetsana nenhau yefiriji chete zvimwe sina ndatoita sei vatakura handina chandakaramba nacho ndopawakaisa peace order. handina kuisa peace order Wakaisa chii? ndakati inge iri nyaya yefiriji chete kuti ndinzewo firiji isaita isaiende sezvo haisati yayangwa kuna kuti handambonyorera munhu peace order. Pamusoro echangamire uyu akatoenda kunotora peace order inini kuti nhamba foni yangu yakazobiwa ofisi akatsande vanondonzi ofisi akatsande pakatanga bhesi ndo vakatoti iwewe uri kutora vanhu peace order vanogara kuno here akati ewa vapi namba mako here vadya chikafu chako hatina takagara panze 2 days dzese dzakagara chirira pavheranda tisingadye chikafu chake kana mvura yake hapana chatakanwa. Firiji akanzi akanotora HR vakati nyaya yefiriji kana iwe wati 5 years wakapiwa wakanzi 5 years kana dzikakwa akasiya basa before 5 years anotorwa firiji kubasa vakati anokwanisa kungoichengeta iwe wakasiya basa before 5 years dzacho otora firiji yacho akataura pamberi pemapurisa akati firiji mwanangu ndazvinzwai kwe mnaya atezvara imi hamusi kuita sharing of property mati munotora mudziyo yenyu kumadi mamusira firiji yo matora mudziyo yemwana wenyu chiri kunetsa chii? Changamire chiri kunetsa ndechekuti uyu marwadzisiro akandita anofanira kumbonzwa kudzinga kuchana chandura ndechekuti mauda kufikisana
iye waiye asiri kugona kundirespecta. Muriona maitiro ake ndinotaura kuti munhu yakandisungisa ndakaenda papolisi nini kunosungwa nenyaya yekuti ndaizotora zvinhu. Uyo akandiudza kuno ndinotora zvinhu zvakutoti handina kuramba zvishuwa zvino handina kuramba kutakura, but iye ndiyanga atoti ndiri kutsvaga transport inotakura zvinhu kuya zvisvika nazvo kuno. Tasvika kwekwe haana mari yechitransport, auda kuti ndichitsvaga mari yetransport ndai mutauni. Unokwanisa here kuti uzokwidza mupurisa wangu auye kunotoni unoverenga zvinhu zviri kutaurwa nevanhu ava vasati vaya kuzotora zvinhu zvopinda mudare muno musi wa6 June ndoziva kuti zvii zvoda kutorwa ndozotuma vanhu kuzotora zvinhu. Hapana chakamboshata changamiri ndienda kuti kana ndadzokera kukumba ndonotsvaga mari transport. Izvezvi yekutodzokera yacho ndakatoomerwa ndauya nebhaiki ndapera fiwo kupindiniso nokwandazokumbira kusiya chibva ndazotakurwa nemwana nditakura kusiya. Ari zvinongori kuzvichengetera paizvizvi zvinhu izvi zvomabhedha uri mumba wadhombe yana ndakabudisa kuti hapana pana ndichikwanisa kuita sei pana chikwanisa kuisa, asi zvimwe zvinhu ndakatenga pane zvimabhokisi yazvina zvine meshini zvezvi zvoma ndakalokera zvinhu zvese mapleti hembe zvakachengeteka zvakazvinana hamuna kana gonzo rinopinda zvinhu zvava zvakatojiwa negonzo zvichiri muwadhuro pana ndakazvisa muwadhuro. Unokwanisa here kuti uzotorawo vana tete ufana negupuro renyu kwete pamberi pangu kuti pamberi pangu handirambanise vanhu? Hapana chakamboshata changamira. Asi uziva kuti pane matanho mamwe atoda kutora DNA test yatoda kutiiti nokuti mwana anofanira kuchengetwa newe. Kusachengeta vana ndichita nevanhu ndakatombokumbira mudzimai kuti zvinhu zvakandiomera ndanga ndisina chiuviri chakanatsokwana kuti ndikwanise kutumira ndotumire mari kuno. asi unonzwisa here kuti wewe panapa pari kubuda nyaya yekuti wane gore usingatumiri mari yemaintenance? Uri kunyatsozviona here kuti vanhu havane mwoyo murefu newe zvokuti vakadzokera kupolisi kungoenda chete ungonovhara? Iye ndaitomutenda even pafoni makaona mameseji ndototenda kuti hauna mwoyo wakaipa, dai ungane mwoyo wakaipa dai wakandisungisa. Asi iwo ndofanira kuti mwoyo wakaipa. Hana mwoyo wanga wakaipa kuda kuziva chokwadi. Pamusoro ichangamira uyu zvaari kutaura akatonzi kukoti kwacho tasvika akabva adoti mwana hasi wangu ndobva zvanzi pinda murumu umu pane rumu yakaratidzwa kanzi pinda ugase madna achivhurwa kuno ndobva aramba ndobva atobuda akangoti orit asi koti ichipera hana kupinda murumu muya abva atobuda. Ndakutomutaura pafoni chimubvunza mwana muri kutumira rini mari angizoti ita zveulife yako tezvelife yangu zvemadna ndichazoita kana ndakuda ini ndaredi. Uyu mari atori naye ari kutofikisa zvaari kuita zvekufikisa kwete kuti anzi haana kana kuti zvese zvaari kutaura idhirama iri rakuitei zvekutorarama anazvo mari mhuri yake iri kudyei kumba kwari kugara ane mukadzi akutogara nemwana womukadzi wake asiri wake kunoko achisafa wakatombogara oraiti wari kuti hasi wake asi akatomboona iri nhumbu svika ikure svika zvaro iye aripo svika pa6 months pacho pandakabva akati tikuenda kumadna ndakatosiya mari yapinda ndikati oraiti mari yacho iyi ngatiende kumadna iri naNovember akati kuti oraiti ndiri kuzotera ndiri kudii akati ndakauya akazongonya meseji aya kuno musadzoke uyu kwakuta kutonzi kundifikisa chaiko mari yemwana hasi kutumira ndiri kuchengeta mwana ndiri wani nana mama kutondibatsira haana kana chake ubva pa6 months mwana pandakabva kunotoni svikana nhasi haana kana chii chinozikanawo pamwana kuti ari jeye yapfekei ageza nei. Ndanzwa uchitaura nyaya yekuti wakabvisa 1000 nechimwe chikamu yakanga iri yechii nechii? Handichanatsoziva hangu papepa racho kange ndiri yechii nechii ndistraga ndauya nayo. Uri kubatanidzira grosari rake nekuroora haisi kuti mari yeko yakati keshi 1.5 akubatanidzira negrosari raakatenga. Saka amutori na list racho atera? List riri kumba mubhuku kudai ranga riri pano taona kuti akaperera papi? Paakaperera mari yake chaicho yatingati yakabvisiwa inobatika iri mbunumanofanira kutoa 500 yes ndo inobatika imwe mari yakaperera mumagirosari aiwa zveroora zvinozopedzerana ndanga ndine chichemo chekuti murume uyu paakarongedza zvinhu zvemwana wangu tochira futi mwana wangu hembe dzisi paanodzitora bhosi paamukadzi akatenga kutogara mumbawo handisi kuzoti paakarongedza iye akarongedza nani hani muriona saka nditochirawo futi kuti pakugara kwaita hembe dzokoko mwana wangu panodzitora achizodzipfeka pakawana chinowanika ndinenge ndatarosi futi neniwo bhosi iye anofanira kutodza kuti pavairongedza nani nokuti zvinhu izvi munhu yakabva achingoita semunhu ari kushanya
akasiya zvese zvamurifungidzira zvinenge zviri pachena zvimwe zviri papi. Saka tikureva kuti iye paakarongedza right. Ikoko kwavakanyemba tati tiri kutuma mupurisa. Dai maigona kuita dare iri muri mega nemukwasho wenyu ngadai musiri panapa handiti. Saka namanditendera kuti nini ndiri kubetserei. Ngatichiitai kuti tifambise zvinhu zvinoita kuti iye anga ari kusafe side. Handowai wega unani wawana. Handide kuti ndinzwe kuti pane zvamuvhiringa kana akanganisika kubva muno machundu. Anofanira kubva panapa achifamba zvakanaka achidzokera kuNorton. Iwewo mwanakomana taurai. Unozivisa vabereki vako kuti ndaenda kudare ramambo. Ndasvikako mwana uyewo wandiri kuramba uyoyo. Akuratidza kuti takafanana. Asi ndikuda kutiwo nditorerwe maanzi ma10 zvinotenderwa. Saka changamire vati muna July ndinge ndibetserwewo nehama dzirikona kundibetsera $150 yobviswa moenda kukaroiko wotorwa ropa mwana iwo wotorwa ropa mobatsirwa. Toda kuti nyaya ikasire kuuya mudare July iyeyo futi tobva tapedza nyaya yai yemadna yemwana. Then yepiri ndeyekuti iwewo sezvo waane mudzimai uri kuti uyu hauchamuda, munobva pano moenda ndofunga pamba apa patezvara wako padhuze vakugara kunoku, wotsvaga mumwe munhu angaita sadombo wako, wosiya waita gupuro rako kwete pamberi pangu panapa. Wosiya wapedza dare rako ikoko kure gupuro marambana kumba kwenyuko sekurambana kwawakamuita kare kuti uratidza kuti wakatomuramba kare. Waane mumwe mudzimai. Retatu woita kuti iwewe uwane mari yokupa mupurisa wamambo agouya agoverenga zvinhu zvese zvemwana uyu odzoka ondipa kuno kumudare rangu musi wa6 June. Ndakuchitumira manje mupurisa wangu nevarume ava vave vatore zvinhu zvemwana wangu. Icho chanzi utengecho inanotenga. Kana une chimwe chikumbiro chaunenge uchida kuita woita zvikumbiro zvako. Handawazvinzwisisa. Firi wardrobe ndaona matenga but ninye kuti sofa ndakaomera. Kana yanyaya manje inonetsa manje kuti tirambe tichienda mushure, asi chikumbiro ndochida. Uzvo ungada wakagadzisa mwanangu nguva yose yaungauri. Saka ndinoona kuti chienda kuhama dzako dzikubetsere ubve munyaya. Indiri kungokupa mazuva 21 chete 21 days kuti ugadzise dambudziko rako rese wosununguka ugara nemudzimai wako wakasununguka wauinaye. Handiti ka wazvinzwisisa newewo chisumuka izvi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.